Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyuchi zandiruma tora utawa kondo da kwenda nyuchi zinoruma zandiruma tora utawa kondo da kwenda
motochena vakomana nevasikana nokuti utane miseve zvomobata izvi aiwa hazvidi zvedambe nokuti munonyadziswa zvamatarisa kupinda munzira yechinyakare yemadzitateguru madzimbuya madzisekuru magombwe masvikiro mhondoro mozanhere pasi chigare pomofamba motanga mazvinatsa musapinda nemutoro zvodiwa vakachena kuti pamunopinda musango mugoona zvinenge zvakakumirirai. Makadi yambo. Tinosima makadi zvenyu mukoma Robert. Tinotenda isi vazukuru vanga vakunetsa. Chokwadi. Kuti ambuya vari kupi saka vaudzimi nekuti ndenge ndisina mhinduro. Inyimi munenge muri kupi? Ndinoti kwaziwai mhuri yeZimbabwe kwese kumativi mana akatikomberedza kwamuri kuti tikwanise kunongedza kuti dare ndimi munenge makakomba nyika yedu kunyange kwese kwamuri ikoko. Ndinoti kwaziwai muchiona ambuya vanga vamboita seuya anyura mumvura vanga vambosonganawo nedambudziko vanga vamboendawo panhovo asi ndinotenda hangu kuti musika vanhu nevadzimu vakazonditendera kuti ndirambe ndiri mupenyu saizvozvi ndichiti kwaziwai ndinoisa zvanza kwamuri nokukuremekedzai kune vose vanofamba nerepasi chigare. Ndinoti aiwa ngatirambe tichienda uve mufaro kwamuri ikoko. Aiwa tinotenda. Pamanga makanyarara kudai so vazukuru vamwe vanenge vachibvunza mibvunzo yakawanda wanda kazhinji dzinoenderana nemidzimu. Vamwe vanoti ngatiti ndakuda kunobikirwa doro remudzimu kuti ndinyatsoziva kuti zvechokwadi chiri kuteedzwa pachikaranga ndichocho zvinhu zvinofanira kunge zvichiitwa kana kuti zvinotanga zvichiitwa nezvinodiwa nezvandinonzi inini wacho homwe iri kubudirwa zvandinofanira kunge ndichiita panguva iyoyo mudzimu wangu uchigamuchirwa mumusha zvii. Chekutanga tanga kuchenera mudzimu wako iwe muridzi mugawe. Chepiri unomukumbirira kuti hongu ndoda kukutambirai asi handizivi kwandinobva kana kwandinoenda. Hongu zviri kumberi zvichaitika asi garai mandizivisa kuti ndizive ndimi chaivo vadzimu vandiri kufamba navo. Hongu tinoziva tinopotera kumadzisawira zvimwe chida ndiye achabata zvikanga zvacho. Pachatanga pacherechedzwa kuti hapana hondo here, hapana here mudzimu uri kuya wakabereka ngozi kana kuti wakabereka mweya wezvikwambo. Ndo basa rekutanga ratinotanga kutarisa isusu madzisawira toti tinokamura kana tinonunura kana kuti tinochenesa. Takukwanisa kupa mupatso kuti mudzimu unomira wega iyi hondo yozorora. Waona kuti haudzirwi kuti nhau yamira zvakanaka ivo vega. Kunyange makopi anga achiuya achibiwa kana rimwe gwara kana kunzwa kutsanangura unenge wakunzwa kuti pane zvakaitika nokuti ndakunzwisisa mafambire ematare ako. Tiri ipapo zvekare iwo wako ndiwo unotodzokera kuna sagwira zvekare kuti ramakabata riya vekwangu vakaripupura kuti rakasvika. Saka takutarisira kuti musha uzive kuti une varidzi. Pamwe panzi pari kudiwa mavave kana kuti pakudiwa ngoto. Ndo patakutora rukweza tohukumbirira. Humwe hwacho tinochemera topaiwe muridzi wedare kuti uronderwe kunyange sawira akakurungari kwaari unofanira kuziva kuti abata nomazvo here, atadzira papi, agonera papi. Kunyange doro rechivanhu tinoti haritarisiwo kunze rinoramba kuvira. Ukaona raramba pane zvakawanda zvatinocherechedza
kuti iwe wakasahwira ari kuuya kuzobatsiridza wakachena here. Pamwe pacho unogona wakachena asi une godo wakamufanira munhu akasviba. Nokuti chauchaita achiti nomwoyo wese, vadzimu vanoyera hana nomwoyo wako. Vakaona kuti uri kungozviita kuti zvibve, vanokwanisa kukunyadzisa nokuti vanongoona kuti ramangwana harina kujeka, harina kutambanuka. Asi tinotarisira kuti kana pakanzi mazuva 9 anofanirwa kuzadzikiswa akadaro, rinofanirwa kuvira doro iroro. Koita pamwe zvekare pokuti iwe uri kususukidzirwa dare, pamwe hausi kufamba munzira dzako zvakarurama, unofamba zvisina kutwasanuka, unogona kukonzeresa zvekare kuti dare rako kana doro rako risavira. Sazvezvodikwa kutoyera, kunyanya vana vane haranga mudzimba kana kuti vane hombarume, motoziva kuti mumwe nemumwe ane imba yake yokuzororera. Nokuti makuremekedza chamunota kubvira musi wamunoziva kuti mazuva 3 muchienda kunokumbirira, hamuchatotenderwi kumbomira sababa naamai. Mumwe nemumwe akutomira ari pake, nokuti chamuri kuremekedza chikuru uye hachide tsvina. Zvina chiyo chikupaiwo zvanza kuti aiwa makandiremekedza nokuti makaziva kuti ndiri kuuya. Ndezvimwe zvezvimwe zvokuti vazhinji havazvitarisi. Vatongochero zvazvaita basa chikuru chawana kuripira kuna sahwira. Hongu ndine pangu, asi iwe sezvo uchiziva kukosha kwedzimu rako kana kwedzinza rako, riremekedze iwe pachezvako muridzi. Indinozoriremekedza iwe watanga watungamira. Hazvigoni ndinopinda mumusha menyu ndifamba nemabvi, asi munopinda muchisvetuka, hazvichapindirani. Saka ndo pamwe zvimwe zvezvimwe zvinogona kutikonzeresera kuti doro redu ratinoda kutambira mudzimu, zvimwe zvacho zvinonzi ratedza kana kuti rinovava, zvinoitika mushure memabasa aya akabatwa zvisina kujeka, zvinodaro zvekare. Koita pamwe pokuti vadzimu vanokuda kana kuti vakambouya vakataura pauri, vakatotaura nomazvo matare edzinza, asi panogona vakazona mabatire ako, vanogona kudududza zvekare. Vazhinji ngatisanyanya kushanda nokuti takambobudirwa paya. Nokuti mudzimu unoda paunoremekedzwa, unoda paunogonerwa. Muyenzi agona kushanyira nhasi mangwana agona kuoneka. Saka ndezvimwe zvokuti hanzi kubvira ndiri mwana mudiki wangu, asi tarisa pawakafamba apa. Pakazoita here ndosamuchinzoti vedzinza anoti haisi hatichagutsikani nezvirapa. Asi kare vaifamba variwo. Mabasa atinobata munhu wese mugahwi wedzimu, zviremekedze, usafumuka nokuti wafumura zviri mumafudzi ako. Edza pane zvose tinozati upenzi hwakawanda matiri, asi edza kumanikidza kuti udzoke mugwara kana newe unochengetedzeka. Handi pakutenga machira kana mudzimu uchinge wakuuya, machira aya anotaurwa nani kuti aya ndiwo anofanira kunge achitengwa? Ndiwe here unosarudza panyama sehomwe kuti ini ndoda jira reblue, ndoda regreen, kana kuti nere white, kana nere retso? Anotaura kuti ndinoda machira aya ndiani? Ndiri ipapo mudzimu unogara pauri, ndiwo unoziva kuti unoshongei. Hatiti zvido zvemwoyo, toita zvido zvemhepo yauya ichipfeka ichigara ichitaura. Ndo inotaura kuti ndinoda kusimireiko. Inini pamwe ndinongofamba nefuko rehanga iri chete, zvinenge zvakatoringana nokuti muchembera tofamba navo. Koita moti wofamba neiri zvakaringana, usakopa kuti nhingi ane dutu kuda ndake, pamba chatomagonera atozidi akamirirei. Saka iwe kunyange paunotorotswa machira ayaya, anotanga kuya kumakope. Unofanirwa kudzosera makope aya kwaabva. Kuti mafuko ndamaona, ndinotenda kuti hamuna kundivanzira, ndichipembera kuti makandida, ini ndinokudaiwo. Asi ndinoda kuziva kuti zvakamiririko izvi, idarerei, munoda chinyi pamafuko aya. Ndofamba here ndakamasimira mumugwagwa, ndoenda nawo here kunoshava. Handitika vanokupa kuti uzive chauri kufamba nacho chine mutemo. Ukafamba nemudzimu usina mutemo, unodzamara kupinza munataisireva. Asi hakuna mudzimu usina mutemo. Asi tinenge tisina kunochemera. Pamwe pacho vanotipa chida kuona kuti uri mwana ane shungu here, anoziva zvadzokera unodzosera dare kuvaridzi vakupakurira.
zvinoita kuti zvijeke kana kuti zvitambanuke. Kwete mumwe kuti mafuko asati amarota. Mudzimu unogona kuti musi waunotaura zvaunoda, unopa mutemo waunoda. Kune mudzimu unogona kukudza kuti handichadi kuti uite mabasa emaoko, ndinoda kuti umirire kutsanangura kwangu. Gutsikana neizvozvo. Vanotoziva kuti vachakuriritira sei kuti urarame kana kuti ugutsikane neraramo yako. Asi vazhinji taita dambudziko rokuchiva kuti mukoma Robert vane fuko reretso dzvuku, indonzi nditorere blue remabvakureri. Ese ndinenge ndinawo. Asa ndikabvunzwa kuti akamirirei, handina kana chokukwanisa kupatsanura kana kupindura. Nauye vadzimu vana veZimbabwe haidi godo, uye vanosvika zvakasiyana. Mumwe unorapa nhova, mumwe unorapa zvirwere zvakasiyana siyana, mumwe unongoriwe matare wokuronda hwere, mumwe unomirira pakutongoti kana mvura yanetsa ndinoenda kumbira, mumwe unongomirira musha hauni nemadziso awira. Gutsikanai nevafamba pamuri. Kwozoti sei vangu vasingarapi? Kune vamwe vadzimu zvekare vokuti havagaudzi, avabudiwe zviya zvokuti vanouya vachitaura, vanogona kurotsa mupwere wavo nyangwe ari parukukwe, oni ndanzi zvakati, ndanzi zvakati, ndanzi zvakati, ndanzi zvakati. Anditi ndo mafambire avo. Usatarisa zveava kuti vari kugara pachituro vachipanda matare ndivo. Iwe tanga waziva zvinoda vekwako. Pekutanga midzimu inogona kuya iri mishanu pauri, asi kunogona kutanga kusvika mumwe unochenesa nzira. Waona mabasa aunobata, unoenda unodaidzwa kuti pandiri panogarika, muya ivo mugari. Saka usanyanya kuda zvakawanda, zvine nguva yazvo. Munenge muri pamatesti, muri pakuyedzwa. Asi pakuyedzwa ipapo zvibate nomazvo, uone kuti havazouye here kana uchida vakawanda, asi hazvisi zvondoda vakawanda havasi vako, nokuti muri makakura. Mumwe nemumwe pane vanogona kuti uyu ngaagahwe nasekuru, uyu ngaagahwe natete, uyu ngaagahwe nambuya, pamwe mai vabereka baba, zvakusiyana nditi. Asi zvokuburikidza nemabatire ako. Mudzima haudi munhu ane godo. Mudzima haudi munhu ane moyo mukukutu. Mudzima haudi munhu anosungirira chigumbu. Panodiwa munhu ane rudo. Munhu hongu unotsamwa, asi unodzoka kugara pasi kuti vakuru makandiita ndive mbereko. Haisarudzi kuti mwana wani. Kuti akaremara here, anotaura here, hatauri. Unokuda wakadaro nokuti mudzimu une rudo. Ndosaka chinzi uri mutariri wedzinza. Zakuti mwana benzi anoteerera, asingateereri, anokurova, nasi vese unoti vana vangu. Anowana neanoshayiwa makaenzana. Ndo chinonzi mudzimu. Saka ipapo pari kutirasa kuti inini nemudzimu wangu ndoda kumira nevanazvo. Itonyanya kufarira vasina kana vanotambura ivavo. Ndiwe une simba rekuzovasimudza. Ndiwe zvekare une simba rekuvanunura. Dambudziko rikapinda mumhuri kuvanhu vanopoterwa kana kuti vachiri munzira yekugadzirisa nhau dzemadzitateguru. Ndinokumbirisavo ivai nemoyo munyoro, moyo werudo chaiwo. Musatya kunongedzwa, asi ziva chinangwa kuti ini handina ropa, mudzimu haude ropa hama dzangu. Vazhinji vanopenga nazvo, vazhinji vanofa nazvo, vazhinji vanopetwa, vanooma mitezo. Ndiri kukumbirisa, fambai nereka munosvika. Kunyange mukatarisa nhoroondo yemadzitateguru yedu, havada kungotanga vasutswa. Kunyange mukatarisa vanambuya nehanda, kune kwavakabva nako kuti vazosvika pakutozonongedzwa kuti aiwa anga ari masvikiro, kwaiva nemagombwe, kwaiva vese. Asi mukatarisa kwavakabva nako kwaitorwadza. Nauye kunzi mudzimu haisi yokuti hausangane nedambudziko. Ndiwe munhu wokutanga unotanga kuomerwa. Ndiwe munhu wokutanga tanga kusangana nezvinorwadza, asi ziva vekuturira. Usati wambopa vedzinza kuti zvandiremera. Vazhinji tine moyo mupfupi wokuti ndakutorasa machira nasekuru vacho zvobatsireko. Mapenzi evanhu mira mugwara uzvirereke semwana, zauti uri mwana chako uri nhume kutumwa chete. Ukazani ndakamirira pakutumwa zvinobatsira. Mirira zano kwarambobva.
vakaita kuti utore mafuko ava hazvinyadzisi kudzokera kwavari kuti pane pandacharika here, pane panda kutadzira here, pane pamunoda kuti rigadziriswe here, kana kuti pane ramuri kuda kuti ndifambe naro pamwe rutivi rwandiri kufamba narwo kurudyi bodo, pada ndifambwe neruboshwe pamwe ndokune nzira inondizvitsa. Mukadaro midzimu ndinoti yakatikoshera. Midzimu inodavira. Musanyepewa kunzi zvinotora makore. Hongu pane nhano dzinofamba, ndati zvinofamba nenhano, asi ukachema kuti tarirai mushatopera kufa, vanokupa gwara. Kana kukunongedzera kuti enda kwakati kune nhume iriko ichasvika ichikuyamura. Tisipa machire baba. Unonzwa mumwe achiti ndakanzi ndine vada kusvika pandiri, vangave sekuru, vangave ambuya, madzitateguru ekwaino. Asi unotonzwa achiti ndakanzi zvichida anenge afamba, tenga machira akati. Tiri kuti here unogona kusvika paunobvunzira kuti ndoda machira akati. Mudzimu usati wagamuchirwa, wosanotenga dutu remachira amanga muchitaura aye rine makala akasiyana-siyana. Bodo. Nonga ndakambotsanangura mumashure. Ndikati madzisawira ngatizive mugano. Ngatizive pokugumira. Tinotova nemutemo wepatinobata napo. Koita mutemo kuti apa zvine varidzi nokuti musha une varidzi ndakokwa chete. Hazvina kureva kuti musha wava wangu. Chero ndikagona kutsanangura kana kuti pakauya nemudzimu wokuti unobudira pandiri zvinenge ndinoziva kuti ndiri muyera nzou. Handife ndakachinja kuita muyera ungwe. Nditika ndinoturira sezvo ndakapiwa simba rokukwanisa kubatana nevari nyika dzimu. Womwe ndapinda mumusha menyu munogona kukadzika kuti ndiani akugaudza ari mumusha mangu sandataura. Asi ndinotanga ndatorisuma ndiri kunze kwomusha kuti gogogoyi ndiri sahwira. Ndauyawo kwamuri. Handina uya kuzokusvibidzai kana kuzokunongedzai kana kuzokuparadzanisai semusha. Womwe musha wakaita midigari. Wakamira mwe nomwe akamira ega. Asi ndauya kuzobatanidza changu kubatanidza nokuti ndimakati hakuna musha usina sahwira. Handigoni kunongedza mudzimu wevatete vandisingagoni kudetemba mutupo wavo. Kana vandisingazivi mutemo wedzinza ravo. Changu kuti chakafuko jena rinochenesa nzira. Harina mupatso ndera tateguru here, ndera sekuru here, ndera mbuya here, nderani. Iri ifuko tinongochemera kucheneswa kwemakwara. Ndosaka rakanzi chenura makwara. Iro ndinoti tine mvumo yekuti kunyange akatibvunza ndinowana chokutaurira ndichiisa zvanza ndichizvirereka. Dambudziko nderekuti mudzimu wanangana wasvika. Ini sahwira ndiripo, hongu mandikoka kuti ndiuye kuzoturura vadzimu venyu. Ndakutomira nesimba rekutonga mudzimu waya mushamawo. Kuti nyararai makapusa hamuzive zvamunoita. Chandayozogadzirisa chii? Kana ini sahwira ndotadza kuwana chiremerera kune chatanga takarindira. Ava vana vachateerera here? Zvoni musiye vakatukwa nasahwira vakaenda. Vanotsamwa. Ngatizvirereke semarerekere aizviitira vana ava. Mira kurutirwo vana. Wozvirereka. Pane pakudavo iwe sahwira ubvunze hongu unogona kuita shungu nemafambire avo. Asi unota zvine chiremerera kunyangwe mubereki wako akatadza. Hapana paunomubaya panhongonya. Asi unoti asi mandituka ini handina mhosva ini. Wochitsanangura uchiratidza kuti mwana akarayirwa akabva kuvanhu ane huni. Mafuko mirirai vekwenyu vakuudzei. Mukadaro kunyange vadzimu vangona kutanga kukuratidza rimwe. Wodzokera paari vokupa kuti rakamirei. Mangwana kunouya rimwe kusvikira azara. Hongu madzisahwira angona kuudza kuti ndaona une fuko dema. Iwe unenge wakaripiwa kumakope. Zvora inhau iri kutsiniwa. Ndakura zvandatsanangura nisahwira enda undiita saizvozvo. Ndiri kutsinira zvavakagara vagadzika kuti uzive ndiri mukuronda dare rako. Handiti. Saka pambanyi musanyenya kuti nokuti ndakanzi. Wona kuti ukasamatenga here uchimirira nguva unofa here. Zvinotongoramba zvichitambanuka. Saka pamwe pacho ngatisanyenya kutungamidza uchenjeri hworumwe rudzi uchisiya rudzi rwako. Nokuti pane paunotoda kuti ugare, paunokumbirira, hapana paunomboti vananzou nditarise ivo. Unodaidza vekwako. Ndo vane moyo wokubereka uye ndo vanoziva kuti aiwa ropa rachema rinderangu. Handiti kama. Koita rimwe dambudziko hombe hongu hamuna kundibvunza sinda ndiribatanidze nokuti inhau yemachira. Yokuti baba vangu ndopa mufananidzo mundinzwisise. Ukuthi vanenge vane mudzimu.
vofa machira osarira mumba. Toenda kumaprofita kana kuti kuvagahwi vodzoka vochipisai machira. Nyaya iyi yakamufane ngozi. Hakuna rakanaka ramunotarisira mberi kwenyu kusvikira madzosera machira evaridzi. Nokuti zati mafuko yana kutangira pana baba vako, ana kutangira pana sekuru vako, akatubva kumazibambo madzitateguru makuru anditika. Saka ukaziva kuti vagadzwe machira ana kutangira pandiri kune kwaakabva nako. Musha una kutanga kuti watanga kubudirwa iwe mudzinza. Undoriwo chizukuru chatirigoni kuchiverenga kuti chenambani. Asi ziva kuti kune kwazvakabva. Chaite kuti upinde muchivanhu vakuru vekwakundu vakatanga kufamba nenzira yechinyakare. Nazvino zvekare ziva kuti zvine ukumbira pashaiwe mudzimu unopotera mumusha. Nyango kanzi une urombwa hunengei, nyango ikanzi une ngozi dzinenge mudzimu ntongo yauchitaura. Unokuudzai. Mimwe inogona kuti aiwa ndazvinzwa asi pari zvino torai mafuko angu munoisira mubako. Kana nguva yakwana achatorwa kana kuti tsakatikira. Jira ramudzimu aripiswa. Okay. Pamwe pacho munonyepera kuti muri kuroyiwa makazviroya mega. Machira haapiswi. Nyango kaona nhamo zvinengei. Machira kana zvichinzi mushaone urombwa zvera ndio zvikwambo here zvimachira kangonotengwa. Ngavabate kazvikwambo zvacho. Ando zviri kushungurudza musha. Kana iri ngozi ngaiwane painosutsa katoenda tonosusukidza kwayakafanira. Yonoripwa kana ichiripwa. Anditika. Saka pamwe pacho muri kuwedzera hondo, muri kuti muri kununurwa. Muri kutowedzera kuchema. Nokuti aya mafuko aya hana chaanoziva hama dzangu. Hana chaanoziva. Kana ukanzi musha une zvikwamba asi aya machira zvisi zvikwambo izvi. Machira. Mafuko evadzimu emadzitateguru enyu. Zvinonzi hakuna munhu mukuru anofamba asina kusimira. Mukanzwisisa izvozvo zvinotibatsira. Hondo dzonzi machira idzi dzinonetsa. Endoti hamugoni kudziripa. Saka ipapo pangaita kuti ngatiti nometa inova homwe iri kubudirwa nambuya Zarira Masango yaparara. Machira acho munosiya maudzwa here kuti kana homwe yangu ichizenge yaparara machira aya munachengetedza so kana kuti isusu panyama vazukuru kana kuti hama dzemufi kana homwe ichizenge yaparara kana pasina kutaurwa izvo tunoita sei kuti tichengetedze machira aya? Munoziva here shona yekunzi munhu haroyi? Pamwe vamwe vanogona kuuya mudzimu unopotera pandiri uchitaura kuti homwe yangu yava pedo nokuzorora. Asi mafuko ndichasira chimwana chehanzvadzi changu ichi. Grace. Ndiwandichapa mafuko angu. Kumberi kwaGrace chana chitoko pamwe hachisati chatombova haisati akufunga kuti munzwisise ndokuti mwana wokutongomira kutuma kuti apa dai wadai hana chaziva. Asi mudzimu zvakakodzera kuti ugogara apa. Anditika. Kumberi kwaGrace kuna navatete vakuru vamwe vatova nemidonzvo kuti hazvigonizvi. Ndigonombera chimwana icho. Chitoko ini ndiripo. Ndinoziva makumbirirwo mudzimu mumusha. Ndinoziva kuti vaifamba sei. Ndinoziva kazvari munoziva henyu asi hamuna kuchiviwa. Nawo ndiye kuchiviwa nevadzimu. Kudikanwa. Ndezvimwe zvokuti muchiona midzimu ichita soti yangozoienda isina kutaura. Hazviri kuti havagoni kutaura. Hakuna mugahwi anofa asina kuudzwa kuti unofa. Kana chifamba nomazvo hazviitiki. Mugahwi wese anotoudzwa kuti nguva yako yoswera angona kutoita somuri kutandara. Audza kuti vakomana gadzirirai iyo mombe ndiyo muchandibayira pandinofa. Ini ndakuda kuenda asi nhaka yangu inowana anoitora. Asi kuti vanopenga. Rimwe dambudziko raitendera kuti hatiremekedzi vadzimu vedu. Tinoti iwa tavajairanga chingogadza zina basa vanotambura. Ndiri mugahwi ndinotambura. Chinoita nditambure nhamo dzino ndinodzitakura dzoya pandiri. Ndosimira rugare kwauri. Chata nditambure ndiwe. Asi ndiri kushuvirewe chakanaka. Ndafanana nechibayiro. Anditika ndazvipira kuti ndifire vamwe vese. Ndozvakafanira munhu ane mudzimu. Hondo yese nditaka kurwa pari. Wese anodzidzira kuroya anoya pari. Wese akaromba ndotangira vazhinji vakarombera nokuda kwomudzimu nokuti vanomuda.
unenge wakanaka. Saka zakuti uyu mugagu musatarisa kazhinji ndo dambudziko raita tisayambuka kana tisaramba tichiremekedza madzitateguru kuti unei waida nditei ndine mudzimu pfuma ndiwe uchatopota uchindipakurira asi ndinokuudza kuti buda izvo zvoende kuna Save upinde mugomo uchaona chichehwa chepasi chiripo handina kukupa magarirwa usandishora zvinoti handizivi pachiri asi ndiri ziso changu kuona chinononga maoko iwe uriwo kunonga ndiriwo kuona handitika asi chizati chandawana ichi handinangochiwana ndiri ndegazve pane vatungamira handitika zvinobatsira nokuti vazhinji uri kushoropodza kuti unei mudzimu ndowandinawo ndowandinofamba nawo ndowandinawo usashoropodza kuti vanei kwanongoita mbiri yekuti vanorapa usanongedza chikomo chausingazogoni kukwira usamboedza zvako izvozvo kunongedza kuti mudzimu uyu usashoropodza mugagwi nokuti inharirire iripo pari inotarisa usati wasimuka usati watsikira padare inotoziva kuti kune mupwera nedambudziko rakati ari kuuya iwe wasvika nemuromo wako usina kurayira uri kuda kununurwa asi uri kutaurisa zvimwe zvacho uri kunonongedza muda anobvunzira mudziyo mumusha uri kufamba rodhi yese uchimutuka kuti hazvibatsiri vakagarira ipapa pazibenzire munhu saka unonga pane paucha uchikubereka hazvigoni andika iremekedzei mairemekedza nayo inoichikuturirai zvakanaka zvinoita zvekare kuti mudzimu yenyu irambe ichikudai vazhinji hatisi kuteerera midzimu yomadzinza mukabvunza mugahu wese unoti ndakaramwa iye anorama anodzosera dare kuvaridzi ndandine shungu yokumira mumosha asi vari kundinongedza vachiti zvakati asi hanha kukurambaira mamichifamba neni asi mindimi munoziva nzira yamunorayira nayo vana venyu kana kuti mhere dzenyu dzikwanise kukuzivai handiti anotoudzwa kuti muchiona zvakadai nometa chete dambudziko rakati nometa arisha kufamba pakati nometa ada kudeura ropa handitika enga achizviziva zvisi asi anongodzokerotora aiwa dare rasvika ndichangowanawo mumwe kana vaviri vanonditeerera ndinovaudza zvaitika kuti munozviziva here izvi kuti zvakatsanangurwa vamwe vanozovimba kuti tiri kurevesa kwene mambo kuti mudzimu ngona kutokura kuti musha mango maita munhu akaipa ada kusvibidza dzinza uyu anopetwa asi vanosara vachazviona kuti pane vaunoyambira imwe nhau mukaudzwa matare edzinza musamavanza hapana paunosara uri wega unoona vaviri vatatu vanofambidzana vaudze kuti vazive kuti chichiripo chigere paropa rako inini ngatiti ndanzwa kuti mudzimu wataura kuti hainini ndichazoda kuenda pana Grace apa semuenzaniso wamapa ndobva ndachiona inini kuti Grace mwana muduku hapana kana zvaata akuziva kana kuchikoro chaiko havasati akuenda inini hanzvadzi yanometa kuti ndinogona kunotora machira aya ndinokwanisa here kutora machira aya ndigoashandisa zvandingati zvine ruchiva zvinoda kuti ndibhenefite inini pachangu zvasiyana nebasa raitwa nemudzimu kumhuri unopenga benzi chairo azhinji mudzimu dzinopengesa mazviziva unogona kuti ungomatora uchimadai unotorasika pfungwa zvinotoite wakutotanga kutsanangura wega pamwe pacho ndotanga kutsanangura ndaida kuita zvakati asi zvisina batsiro nondiona uzocha ukazviitira vanokutarisa hapana mbosumudza musoro newazvigoni vanotoedza kubata vese ava kuti vasava negwara midzimu haisi yokuchiva ngaikude yega zvinotibatsira zvinoita kuti tikure koita pamwe zvekare pokuti panenge paine tsvimbo basa retsvimbo pane zvayakamirira yakangofanana nemachiro hapasi pose pokutoti ndawana mudonzvo mumugwagwa ndichirovesa vanhu ndichibaya vanhu kuti ini sekuru vatipandira vakanyanya vauchidai haisi yokutamba nayo iyi haisi yokutamba nayo kwafungira tamba nemadzisahwira ako chimabala haisi yokutamba nayo idare rakazvimiririra matare akazvimiririra saka pamwe pacho tiri kuita dambe nevakuru apa ndisati ndamboona munhu anotora mwana oita mubhadha wekurovesa munhu ndozvakangofanira chimwe ngatiremekedze paunotoitora unotendewa kubvisa ngowani kana uri hombarume woratidza kuzvininipisa woisa zvanza pamusoro iyi kana uri chitova aiwa ndati
ndimbokusimudza iwo pamuri asi chana ndikusimudzira handisi kukusimudza mune chakaipa ndine matare akamira akadai zvinojeka nevanoona kuti mwana uyu takamurayira ane unhu anotiremekedza mukasvika pamushe wevanhu mukasapiwa chituro chekugara mozati hamugari mundakuyezo kudongorera enda kudi rangu ndakuenda asi mukatambirwa nemufaro kunyange mamusingadi kusiya hope munodzamara madzeno kuti mufaro wamatambirwa namo unenge wakakura unenge une kuremekedzwa nokuti nemiwo kunyange mamuchinzi muri chitsute kureva munhu akaomera munodzamara matotambanudza muti tisarei makabatana panouya mudzimu sekutaura kwamaita kuti unosarudza kuti ndoda kuenda panaa ngatitine handiude ine robani vatati hai nini izvi no kwandiri no ungaite pane zvinoitwa here kuti ndibvise pandiri bozi mwana kona kuti ainini handimukona kuti ndiri mudhikoni kuchechi ndanga ndaelda kuchechi kana kuti ndamusadare nekuti ndakasarudza zvekuita se zvekunamata asi muri kuti mudzimu kana kuti zviri kuuya pandiri zviri kundiratidza kuti ndini ndasarudzwa nemudzimu pane here kana kuti zvinokumbirirwa here kuti ayo iyi homo yenyu yati kana kuti pamanga muchida kugara pati handikwanise endai pamwe ndine urombo nezvandichapindura kuti waramba vadzimu waita chido chemunhu chekutanga mubvunzo wangu uri kuvarambirira une chii chaunoziva ndakunamata unamata usaramba uchindoira nzou chinja sene mumutupo zvichinje nokuti wakunamata zvinanoti ndiri mwana waDhavhidha mwanakomana waJesu handiti toziva kuti wabva kurupawo rwedzinza kunyange ukanzwa kuti hama yako yafa usaungudza nokuti wazvirumura chinangwa chakaita kuti uchiviwa nevadzimu unochiziva hauzivi pamakanguya kuti ndiri kuya kuzotaura ndipe gwara musha wangu iwe woramba vabereki vako vakakubarewo vakakuramba iwo pamwe unotori vapwere unotoda kutuma vakakuramba pambembo tiri kuda zvakanaka kwandiri ini ndoda zvakanaka sinditi vamwe zvakanaka ndiri panorema zviri namutangi wafamba negwara uswa pachichemo wagadzirisa zviri kurema pampachuva mwari kufa nguva isina kukwana nekuda kwamwoyo mukukutu uri kurwadziwa kuti mukoma Robert vararame pamwe mudzimu akaya kuzosunungura murarame hakuna anenge achinzi anosvitsa makore 50 uye mudzimu kuti mukwegure unzi musha uyu una sekuru iwo woramba wauraya nokuti pane mweya wangu achifanirwa kufamba pane magariko anga achifanirwa kudzika nokuda kwemwoyo wako mukukutu unoti hamufi makagarika nokuti handisi kuda mbuya ivavo ko vava vari kukumutsa here kuti uroya vari kukubayira batira banga here kuti uraya vauya kuzonunura vedu weka tarirai kwatakabva china macho handichirambi ndinochiremekedza asi tarirai kwatakabva kana mwanakomana chaiye Jesu unoti verudzi rwangu ndo vaitanga kunamatira verudzi rwangu saka iwaramba rudzi uriwe rudzi hwani dai pasina dzinza iro rakakuchengeta dai usina kuparara here uri mudumbu dai usina kuparara nehondo dzese unopinda mutsaona dzakasiyana siyana uchiona mwachibayiwa wakatarisa sa unogona kuzvichengeta unogona kumhanya pamwe pachoka ngatidzamisise ndangariro risati tataura ndamuramba chii chete ndimurambe hanzi topera kufa handiwaya kuzokununura musaparara musapera imbotumikawo uzoona paunotumwa zvine mhinduro here zvine chinotendwa here kunongori kutumwa here zvinogona kutibatsira tinogona kuyaruka dambudziko rati muri kukopa zviri kudzimba dzevamwe tanga wagadzisa zvomumusha mako watarisa zvomumusha maningi mako wagona hanzi vakagarika vese unozati vakarova ngoma kangani tanga iwewe wagona kudzosa mudzimu womusha mako muchivadza kuti sekuru vanouya vosvika votaura aiwa sekuru tire rusiri yavo nokuda kwezvikonzero zvakati voti aiwa ndazvinzwa pamwe ndisekuru vakagara pamwanasikana voti aiwa ndaona ndicharamba ndichijova ndiri kuvakwambo hachigoni ini ndakudzoka ndakuenda pachimwana chikomana chiningi ndopandakugara ko mhaka ndeizvo kwati zvawatanga waramba ndi watorongera vamwe oramba
Kwete vamwe dambudziko zvekare. Ndine urombo vandichapinda mumunda menyu. Asi ndinenge chida kuti tese tisimuke, tese tinunorike. Ndiri mugawi saizvozvo. Mushoti ngatifambise dzinza. Ndotiza. Pambacho ndohwara nini. Saka uda kuti vafambe vachitungamirirwa nani uri weziso. Mudzimu wacho uchanodaidzwa panani uri weziso. Ngative nemoyo yokubereka. Iwo pamwakatotenga machira uri wega uchiti vanoramba. Panguva yavada kubatana newe uri kutiza. Kazhinji mukaona hama dzenyu dzichidaro dzine zviturikwa. Dzine dzimwe nhaudza dzakagadzirisa dzisinei nedzinza. Nokuti mudzimu rudo unoda munhu wese, unozvijekesa. Asi kuti undofamba ukavhumbanira, nokuti unongodyiwapo wadira. Saka pambacho musava vanhu vanozvivanza, muchivanza, musazvivanza. Zvine varidzi. Kana musha mawanirwa nyasha kuti musha wati ngazvibude pachena, musaramba. Hakunyange munhu ane godo pamudzimu wakutaura kana mudzimu chero usingatauri wakasimba, hakuna anogona kumubvuta kana kumutsipika. Ungatobuda kutaura kuti zvauri kuita izvi ndinokupeta, kana ndichakupa mubayiro, ndichakuranga, uchatadza kufamba. Moziva kuti mudzimu wenyu une simba. Zvinotibatsira. Musaramba zvekare kutakura mutoro yevamwe vari kuchema. Uriwo une gwara rokusunungura vamwe. Mudzimu wedzinza unogona kubuda pamuroora kana pamwana wemukwasha. Ingozi. Hazvigoni. Kuve dzinza apera kufa. Muroora mutorwa nedzinza rake. Pepa tuita hurombwa. Hazvigoni kuti mwira nzondo ndonzeyevo moyo titambire ndavawana kupi vagara pai. Vapuhwana nemvumo yokugara pandiri. Hazvigoni. Pane ushina hunenge hwatoitwa. Pane unhubu hunenge hwatoitwa mumusha imomo. Kana uri muroora, enda kuhama dzako vatange varipiswa vokumura mutoro wavakakusengedza. Unotoima mutoro iwoyo. Hazvigoni. Honzi mwana womukwasha ogahwa nemudzimu. Kana muroora kunzi zvara vakaparara vakubuda. Hakuna chivanhu chedu hachititenderi izvozvo. Hatitenderwi makuna. Akadaro. Unongochiti wakagara panani. Pamuroora akutoita matare. Ngavazvitsvage. Kuna zvinhu zvakadaro. Hakuna mashura anotadzisa mvura kuna. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pane zvimwe zvinogonzva zvokuti hongu mudzimu pamwe unenge usati wabuda pane imwe homwe mushure mekunge maparara. Mudzinge muchifamba munenge muchingodzwa kunzi imimi makaparadza machira emidzimu yekwenyu zvisina tsarukano. Vanhu ivava vangabatsirike sei nekuti mudzimu hausati wauya kuzoti ndakuda kugara panani pana Robert. Asi uri kuchema kwauriko kwokuti makandifukura, makapisa machira angu, makapisa nzvimbo dzangu. Saka vangaiti sei vanhu vasangana dambudziko ravo kuti vagadzirise nyaya yakaita saiyo kuti upenyu hwavo huve hwakarurama. Machira akapiswa anodzoserwa sezvamai. Potobikwa doro rokudzosa machira asina yokusvikirwa. Ndiye kudzosa nokukumbira ruregerero. Motiva nehari kuti hari nderuregerero. Asi mafuko enyu tacheta, asi hakuna mudzimu unonzi wakapusa zvokutadza kuwana paunopotera. Unotiwana paunotaura kuti ramabata ndaringa. Hazvi musanyepewa nzi unoshaya anobudirwa. Kana zvaitwa nomazvo unotobuda mudzimu. Pamwe pacho kazvinge chinzi mudzimu wakatsipikwa mudzinza mekwenyu mune munhu anogona kungapera kufaka kana wakatsipikwa akashereketa. Hazvigoni. Pane nhano dzokuti unorarama suri kutambura asi uri mupenyu mupanzwisise. Pokuti mudzimu pamwe watadza kuya kuzotaura uri kuya uchichema hazvina kuda kuti wakaendazve. Hazvina kuda kuti makopa usiya uchindipa. Nawo ndiye kungotsanangura. Unenge uripo chinonzi kutsipikwa ngati zvinzwisise asina yokuti watofuratira apa sisina. Unenge uripo. Nokuti kutonongedzwa kuti uri apa. Asi wakatsipikwa. Pane kungovharidzirwa kwavapo. Handiti. Asi zvimwe uri kutoona. Kana uri musha uri kutotarira. Saka hakusi kutsipikwa nzovanzi apa sisina. Handiti. Zvonzi pamba apa pachagare vanhu idongo asi hapanze pamba. Pamba ka? Asi hapana chi?
asi pamushe asi vanhu vanoregerera munda wavo kuti zvamafane mudzimu noiti ungori nechiremera chekuratidza kuti uripo pane mumvuri uripo. Ndinoda kuti mozodzoka muchipindura mubvunzo imamboti pakamwe kamwe. Pane vamwe anoti inini ndakazvarwa amai vangu ndobva vafa ndiri mudiki, handizive dzinza rekwangu, asi achikura anogona kuzokura ororwa kana kuroora inotanga kuita mhuri yake iyoyo inotanga futi zvakare kusangana nematambudziko. Achifamba anenge achinzi enda unogadzirisa zvekumusha kwako. Anoenda kumusha kupi iye amai vasina kumudza kuti dzinza rekwako kana kuti baba vekwako kana kuti hama dzekwako dziri ukuko. Saka ndinoda kuti mozodzoka muchitasi muchipindura tambudzwa kamwe muchitasi kamunenge mambotipa, nekuti vakawanda vatiri kusangana navo vari kusangana nematambudziko ekuti ndiri mumwe chete papa ndakazvarwa ndiri zaire gondo, ndiri kunzi matambudziko andiri kusangana nawo enda unogadzirisa kana kuti vekwako vari kukudana. Anotangira papi? Iyo kana vekwake vachimudana ngavangomupa kagwara kuti uyane kunokuyo pane kuti vambomutambudza achita handitika mozopindura mbuya tadzoka. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, ndadziona munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, ndadziona munasave munduru, dzinomwa munasave
ndichida ndingacharika kana kupumura dunhu. Asi chinochema motirinda vekwangu mondiperekedza nokuti pamunosvika ndimi muchatanga kuridza mhere. Ndimi muchatanga kuti aiwa ndine mupwere wandauya naye asi noti mumutambiroka aite manake. Risazomisikidzwa rine nyadziso asi rizomisikidzwa nekupembera. Kunyangwe pamunopinda mumakomo tinoziva kuti gomo rega rega rine zviyerehwa zveko zvinobatanidzwa zvanza usati wapinda mukati mariri. Woti vene venzvimbo ndigashire ivo nokuti ndauya kuzonunuka. Tinoziva kuti mune zveko usati ukaona chingava chikara kunyangwe ukanzwa hwema osvipa mate. Dzinotsamwa mhonduro nokuti unenge wavhunguka. Unochimira kunyangwe kutsitsa hana nokuti zvamunoona zvakakurisa. Moteremuka mobuda mumaninga mumapako makananga kumadziva asi ndati harisire dambe kuti pamazvifungira kuti mane zvikwekwe momhanya monotanyangira muchenjere kudzoka makabereka ropa nokuti zvine nzira zvine vanotendera. Zvinonzi dunhu rega rega rine varidzi rine mutemo wemo. Musamhanyira kumwe kwacho kunonyudza hamuzogoni kuzvinyorora. Motosuma vene venzvimbo mosuma kuvadzimu vari mumasango vanenge varimo. Kune vanomhemhaira vasina kokuenda uziva kuti vanenge vakachengeta sango iroro. Saka ukapinda ukataiwa ndakambodicharika nezuro nhasi ndodicharika ndoti bodobodo vanotsamwa vanokufuratira nembiri yako inoshaya basa. Saka chekutanga zvirerekese mupwere. Zvinonzinzira kunyangwe ikapfumba asi haishai kuzvitsika haishai kuzviyehwa. Usafumura matumbu nokuti mhondoro dzikatsamwa kwese kwaunoenda unenge wane mhemherero. Ndora ndinochema kumhuri yeZimbabwe. Takatiri panyaya yekuti amai vakaparara vana vakusiya vaudza mwana wavo kuti uri wedzinza rikwana. Nekufamba kwenguva uzotanga kusangana nematambudziko kunzi vekwako vari kukudana asi iwewe hauna pekutangira. Panofambiswa sei? Chekutanga mbereko inochemewa nokuti mbereko ndo inoziva chokwadi chese. Uye mbereko hapana painofuratira vapwere nokuti vane mwoyo wekubereka vanoziva kurwadza kwokubara. Tinotovasuma tovakumbira. Zivai kuti vana amai vakatibara vane rudzi rwavo. Tinotokumbirawo kumadzisekuru. Ndiri mutorwa, ndiri mwana womukuwasha. Achada ndiridze mhere ndimi makandibara, ndimi makandirera, ndimi makandivhumbamira, ndimi makandichengetedza. Kusvika ndisvike pano. Asi ndinoziva ndiri mutorwa kamukati memusha wenyu. Ndinodawo kuziva kuti pamakafamba ndianiko akakuchivai. Chokwadi chinobuda. Kwete pambachi pokuti rukweza chaihwo hunochemerwa kufemba matsimba edzinza. Hunogona kukupagwara. Nokuti nawo haisi yokuti unoziva. Asi ndiye kutochemera kana vakutodzi vanondida havatadzi kundipindura. Pamwe pacho vanoyavosutsa pane ari kudikanwa nedzinza. Hazvina kureva kuti anobudirwa. Angosutswa kuperekedzwa kuti anosvika pamusha. Nokuti vazhinji mazuva ano kana mukoro uno wotorarama. Vashoma vanotambira zvinonzi vana vemusango kurerusa kwazvo kwazvinoitwa. Vanonzi vana vemusango. Asi pamwe pacho havasi vemusango ndivo mudzinza. Pakuda kuti mudzimu inokumbirirwa isutse. Nondikasvika ndichidaidza kuti iwe John haundizivi. Ndini Kefasi wakabagwa nani pane pamuchapikisa here. Amupikisa. Asi ndikangoya ndikataiwa mai vangu vainzi Maria ndinongonzwa zvinonetsa. Saka basa reatakura dare ngarichemere kuti risutse. Kana zvatonzi vanodikanwa unodikanwa nedzinza. Vanogotadza negwe yozotaura. Okay. Vanotouya vototaura.
opadzinza hazvinei kuti wava nemakore mangani kana iri nhau yedzinza zvakaoma kufushira mutorwa mumusha mozviziva ingozi saka vene kwakuda zviri nani agorongedzerwa kurudzi nokuti vanotambirana saka pamwe pacho musati asati kupesa pavaidii kunetsa vaimbokurera vachida kuona zvodii vakatonetsa kara sewa waizviziva vaingoona kunge zviri nyore uye zvekare mukaona vazhinji tapinda mumatare akadai ngatiedze kusunungura vapwere vavo nokuti kana ari mwana mukomana ativa nemhuri yake vane chana chake akapara asingazivi dzinza ko vana vake vachadii ngarisusukidzwe dare iroro vaende kuvadzimu vavo vakachemerwa nomazvo vanofamba vakasvika kumusha kudzinza ravo zvinganetsa nokuti chinonetsa vazhinji vanorerusa kuti chivanhu chinonyadzisa inhamo kwete mudzimu saka pamwe pacho enda kuchivanhu kwawaona kuti uku matare angu anonosvika ngazadzikiswa akadaro kwete mumwe zvekare ndichabatanidza mubvunzo wamabvunza niwandiri kutaura kuti anoti musha medu anambobvira ndakazviwa kuti makaridzwa ngoma ongazviwa wakazvarwa 1980 idzo dzairo homa 1960 waidzinzwa uripi oti andambobvira waida kuzvinzwa uripi uri mwana mudoko doko asingatozivi kuti kuomberera ndoomberera sei waida kuzvinzwa sei musatamba hama dzangu ngatiedzei kususukidza sekurehwa kwazvaita hanzi zvatondishamisa ndonzwa ndina mbuya vantu vachindirotesa varipo asi kuti vakuru venyu pane chinhanho chavakangodarika chete kana kuti wakavanzirwa kune vamwe madzibaba edu akaramba musha akaenda akati akunovakira gokwe vakanogara ikoko asi kwavo pamwe kwakamuzarabani vakangotiza rudzi hazvina kureva kuti hakuna variko vanenge variko asi chinonzi ropa kachinonzi rudzi chinoronda hwema chinotivedza matsimba hapana pano kusiyana kuti chakatiza nyama asi zvese mukubata zvinongoenderana kudzinza rokwenyu ongo aya tinovhara ambuya Zarara Masango mamwe matambudziko ari kuuya nemazukuru vamuri kubatsira ndeapi matambudziko ndichagona kutaura maviri kana matatu kana kushaya rimwe chete randinotaura toda kuti mupanzwisise ipapo ndinogona kutaura inini asi chinozoya chichibata basa guru ndechiri mumafudzi pambacho zvinogona kuzokushamisa zvinzi wazobata apa neapa neapa handitika asi pamwe pacho ndingangotaurira tindogona kutaura zvishoma handitika ndezvokuti vane dzimba koda guma utenda hwaunoona kuti hwahusisiri utenda hwakabva kuna musikavanhu hune matambudziko unonunurika zvekare kwoita mamwe matambudziko kuti kunyange ukabata pfuma yako haife yakadzikama kunyange ukaenda pabasa haufe wakaonekwa semunhu jambwa munyama rinenge richingokutevera kutukwa nekutukwa kupomedzerwa mhaka dzongonzi apa ruoko rwake ndo rwatibira ndo rwatitorera matambudziko akadaro ambuya vanokwanisa kukubatsirai koita zvekare ndine shungu pamwoyo kunyanya vagahwi kana kuti vanopoterwa hama dzangu handifariri kuti murambe muchichema semachemera atakaita kwatakabva ndinoda kuti yenyu nzira ireruke tikwanise kubatirana hakuna unogona kuwisa mombe ari ega asi ndinoti dhonza nouku ndidhonze nouku kuita tikwanise kuwa pasi ndozvakafanira matare edu mutambidzanwa kubatsirana kuti tisvike kwatiri kuenda tisarasa tariro kuti nhasi zvaramba mangwana zvinoita gore rino mvura yakaramba kunasi rinoya tindototasira magutwa ndozvakangofanana nematare atiri kubata tiri anoda moyo murefu mukwanzi usamhanya kumedza kutsenga kuchada hama yangu vamwe akadeura ropa vasingade asi nokuda kukukurumidza kusvika unogona kuzosvika masvikira achazonyadzisa pamwe pacho anokupinza panorema ndinokumbirisa zvinonzi mirira nguva sekuyaruka kwawakati wakatanga uchichinjikwa mukati mamaoko ukasvika pakufamba ukakambaira ukadzidzira kumira uchidonha uchikuvara nhasuno wachimombe chigondora chinozvifurira kunyange matare ndo matsimba emadzitateguru edu atiri kukwanisa kufambidzana nawo ongo tinovhara kudai muzovhara nekambo ndinonzwa vamwe vachindifonera vachiti ndakaenda ndichishandisa muenzaniso wezita renyu ndakaenda kwambuya Zarara Masango kana ndakaenda kwasekuru Robert ndine dambudziko rakati asi ndapinda mudare mavo
havana kuzvibata vakabva vati nekokoko vakubata zvimwe asi zvatakanga ndafambira pasitreya zvakanakana kutombobatwa mukoma kana zvandandafambira inini ndakatotambisa kana nguva yangu panofambiswa sei papa nekuti ini handizoziva kuti zvomunhu anenge kuti ini ndichimuitira dare racho here kana kuti anenge achiti munhu haaoni kana pakamira sei ine urombo chazvinoita hama dzangu panopfungaira kuti ndobva ndakakudzimwa iwe uri kuda kumhanyidzana kuti ndinofambidzana nevakomana vaviri vemhundinongedzeri wangu watoudzwa shoko rokuti kuvaka musha kuchanetsa unosinopindwa oda ngonongedzwa kunzi John chete dambudziko tiri kufarira kana muchironderwa matsimba kana mapinda mumatare hama dzangu edzai kudzamisisa ndangariro musafunga zvawavinga nokuti chaita kuti dambudziko rivepo harina kutanga kuti uri kutambura asi kune kwazvakabva ndiko kunotanga kwagadziriswa kuti zvinake kwauri kana uchinzi nabvisa mombe ichiredzwa uri kuti handigarire mukadzi iwe uri kunzwa kuti amai vako vanabvisiwamo ine unobvisa ukwanisa kugara naye handiti watonangiswa kunoita kuti uve negwara saa dambudziko ndokuti ndiri kunzi nokuti akanditiza dara asiro kutizwa tarisa kwakatangira mavambo kwakatangira kuti mutambure ndokunotanga kugadziriswa nemudzima havaiti zvido zvenyu nokuti zvido zvenyu zvikanyanyotevedzerwa pamba pacho tinodeura ropa kuno mwana uchaita kuti bayai mai vangu vanditambudza kandavabaya uzoti mai kuneni hazvigoni ndinokupa gwara ndoedza kukuvhumbamira ndokuchengetedza zvinonzi amai vakaroya uromba nezvandinotaura kana kuti ukashandiswa nevabereki ndevako hama yangu havafe vakachinja mubereki muremekedze neuroyi hwake nokuti akakubara akakuchengeta akakuda nanhasi ari kuti mwana wangu yochiti ndina mai vangu vapenyu mazvinzwa pamwe pacho tiri kusvibidza vabereki vedu nekuda kwokushaya ruzivo tarisa chakanaka chawakaitiwa chakanaka chekutanga vazhinji vakasvotora mimba asiwo uripo kutambura uri mupenyu zvirinani pane kutadza kutomboona zuva iri sande zvimwe zvokuti anopinda ari murani ndoda kuti munhu ati mai vangu ndakanzwa kuti vanotishandisa kundiita murume wavo ndokunongedzera mai vako kuti vanokuita murume wakakubara ndinokuvanza hakuna mudzimu unoya nokuputsa vana vezimbabwe mudzimu unoya nokuvaka unoya nokudzidzisa unoya nokununura kunyange mai vari benzi asi handivati munopenga kune vamwe vanotevera vana amai vakumarabu asi vanovada netsvina idzodzo kuti ndaamai vangu achisvimha misodzi ivaine mwoyo yokuberekwa tarisai kwakabviwa kunyanya kuvanasikana tine pamuromo iwe uri kunzi amai asi unoti mai vako paunotaura unobata muchiuno kuti hamusati mandiziva ndienda kumba kwangu ndakagarika chaita kuti ugarike chii ropa remutorwa riri pauri remekedzwa wakaita sei saka pamwe pacho hama dzangu musatanga nokutarisa matere ekuda kupinda mumata 1000 yani wakaromba womudii kana ukaudzwa usina nunuro zvozvochinja hakuna mudzimu unodeura ropa mazvinzwa asi unokuvanzai kuti muzvinzwise munovanzwa kuno kwandiri handideure ropa ini ndinovanza ndinoedza zvekare kuzokumbirira kuti matariwa agoenzana kuno mwana kotaura kuti ndakanga ndakambobata pasipo hama dzangu asi ndakuda kucheneswa variko vari kutopinda vachitozvinatsa vega vachipupura mazvinzwa saka pambacho yekutosvika muchiti imimi mudhara imimi mozati imi munozvipa ngozi hakuna dzinza rinonzi harina ngozi mai havarohwe baba havarohwi vabereki mukakwanisa kuvaremekedza chekutanga tanga chinobva pachiremerera ndosaka muchiona kuti amai chero vakakutuka zvinengei unobata muromo wonyarara shungu pamwe unongochema handiti nokuti hauna chokutoita chero kada kuvarova haugoni kuvaripa saka pamwe pacho musaita hasha dzeguhwe remekedzai vabereki vavo pane paunoti vakandiendesa kuchikoro mumwe agoni kunyora zita rake asi wakatoendeswa kwese hakuna kwausingazivi chowakugona kunongedza uroi ndiri mubereki ndakabara ndinotodawo kuchengetwa ndinotodawo kumati kana chimwadoro ndinotorida ndinotodawo gumbeziro ri kunzi rikurema 10 kg nokuti ndakakubara kuti undichengete nokuti ndakakuchengetawo saka zvinokuhwadzai kuti hamuchadi kuchengeta vabereki venyu nokuti marohwa kana maroora mubereki
mukakwanisa kudaro zvimwe zvinhu zvinonaka. Pane baba tinodaidzira mhepo kuti hapana chinofamba. Kwendina mai yako ndakamboomera kuti zvaonekwa kana musiyanwa aiwa kubara kwakanaka zvainzi chirere chigokurerawo nhasi zviri kwangu zvakamboitwa. Manoita basa rokutorera varoora kukunhamo mazambia dai kukasafiwa vamoneri iwe kutaura ndinowana mari dutu kudai asi augoni kuchengeta mubereki. Pamwe pacho ngatinzwisisei mavambo etisatanga kuchema nhamo. Ngatitarisei chiremerera chevakatibara ndo vanokwanisa kutipa magarikwa mamwe acho. Pambacho tinopomera midzimu isu tirisu tine matambudziko. Ongo handiriya haya riri mudziva rivhikwe vari kurinzwa zuro venyu tatenda ambuya. Changamire mudzimu dzoka oiye mudzimu dzoka changamire mudzimu dzoka ivo oiye mudzimu dzoka vana nhasi tinochema kani oiye mudzimu dzoka vana nhasi tatambora kani oiye mudzimu dzoka Yeah.
Shima misodzi yeta semvura inonaya. Kumadiko kuti pukudzawo misodzi yedu. Ingani tiri kuyedza kupira. Pamwe pacho tinenge tisina vakuru vanotipa gwara. Sitinouya katodzoka kwamuri. Toti ticheukeivo, tiringeivo, titarirei. Tikwanise kufamba. Munhano dzamaifamba nadzo. Maiti mukafamba wani raidavigwa. Rikatekaidzwa maipindura. Kusei nhasurire sokuti idambe. Inonzi kunyangwe iri mhaka inoripwa. Nokuti takasara tisina vadzoredzeri. Vakuru vacho ndo vamakadai kudaidza vakauya kwamuri. Tavanherera dzinoshepo kupanga mazano. Asi tinouya kwamuri. Makati munodzoka motaura. Chiri paigwara. Tisacherusa, tisarerusa. Asi rifambe nemuronga wakafanira. Unoita kuti tigokwanisa kumweredza tichabara. Dzisafuratira chinyakare. Asi dzirambe dzichidzoka mumatsimba enyu. Nokuti ndimi mamakavamba. Hazvina anoda kubvumirwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.